streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandanga ndichibatanidza ndachiverengawo mukwaedza handiti iyo yandoda ndinge ndiri ndinokuzivisaiwo vazukuru kuti zvii zvakatora nzvimbo handiti so uchiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV kana uchiripo kuti ubaye subscribe button notena on notification bell kuti kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos patowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Ndichitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru ndinokutendai nesupport handiti ndokutendai nesupport yese yamuri kupa pachannel upenyu basa richienda mberi. Guta guru reHarare kunzvimbo yeEpworth vazukuru yakavabatai apo pavakanga vachiviga mudzimai kana kuti musikana anonzi Juliet Kamchacha uyo ane 21 years dzekuberekwa. Vazukuru pakaita kunongedzana kana kuti kupumana Huroyi. Baba mukuru kana kuti mukoma wababa vaJuliet uyo anonzi Aleka chitsava vanonzi ivo Aleka vane makore 61 ekuberekwa ndo vakanga vachipomerwa mhosva kana kuti mhaka yekuti ndo vakauraya kana kuti vakakonzeresa kuti Juliet ange ari anofa vachipumwa Huroyi handiti nevamwe veukama vakanga varipo. Asi tinozonzwa zvakare baba vemusikana anonzi Juliet vanonzi ivo Elijah vane 47 years vachitaura kuti aiwa patakatora mwanasikana tichienda naye kuchipatara mushure mekunge ashaikira mumba vana chiremba vanenge vakazotaura kuti zvoni ashaika nekuda kwedenda ririko mazuva ano denda reCovid-19. So zvakanga zvichitaurwa nevamwe veukama avo vakanga vachinongedzera zvigumwe kuna baba mukuru vakanga vachitoshamisika kuti zviri kubva kupi. Kunyangwe zvazvo painzi pamariro pemusikana uyu pane vanhu vanosvika ivo kuita vana vakanga vatombobatwa nemweya handiti hanzi vakanga vatomboita mweya wakanga wabata vachitaura zvakare kana zvine hasha kana kuti vachinongedzera kuti munhu akauraya Juliet ndibaba mukuru ivavo. Izvo zvakazosakisa kuti vange vari vanorohwa nedzimwe hama dzakanga dziripo pamariro awa Kumakuva uko kwavanga vachida kuti vavigani Juliet. Ndo nyaya iripo vazukuru. Hamena kuti munozviona sei nyaya yekupumhana Huroyi, nyaya yekunongedzerana Huroyi, especially munhu achinzi ashaika neCovid-19. Muroyi wachona angadaro here akashandisa Covid-19 kuti inge iri inoendesa munhu. Tichiti nematambudziko kune mhuri yakarasikirwa nemwana, nematambudziko kumhuri yekwa Kamchacha iyo yakarasikirwa nemwana munguva dzakadai apo denda reCovid-19 pariri kutora hama dzedu dzakawanda. Tichiti nematambudziko kune vese varasikirwa sofa nehama dzavo nekuda kwedenda rimwe chete iroro. From Anga, the only Zimbabwean Ango, pari zvino totichi much love.